zvobude pachena kuti chiri kubirwe masongo newenzwi, uye wenzwi ndicho chakamudzidzisa zvekuimba izvi. I am proud to say Holy Ten was even learning from me. Kunzwa? Yeah. Holy Ten aitodzidza zvandaitoita. Okay, let's move. Ja prayzah na Holy Ten chii chinomboitika regai muona apa. Sugar, ndirandega, musandorovo. 1 hour later. Chibaba Sandosi chazobude pachena kuti chakabvirei kusva nyanga. Honai zvachataura izvi. Ndizvozvi. Mukomana odai kupomeresa manyanga kuti yadhakwa kudhakwa kuti da.